tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa umu tinochiti chikuva chemhemberero. Tinodaidza vanhu vanenge vachiita zvinhu zviri kusumudza rupawo rwedu, zviri kusumudza mureza yedu, zvinofambirana nezvenyika yedu yeZimbabwe. Asi satapinda muchikamu chino, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande. Mufunge zvinoendeka. Maisamba show is powered by dande mutande. Tinotenda zvakare vakatipa musha watigere, vakatipa musha watigere wakanaka unoyevedza waMambo Space Creatives. Saka tinoramba tichingovatenda. Ndisati ndati zijaya riri pano rizvisume kwatiri, regai timboverenga macomments, nekuti ndinoti vanenge vasina kuverengerwa avo musaore moyo. Rimwe zuva tinosangana nawo, nokuti tinongotora maviri kana matatu anouya akawanda. Saka nhasi ndine maviri. Rekutanga rabva kuna Tatenda Daniel. Hanzi Gaspe ane mashoko makukutu, ane udzami unovaka chose. Imwe song yandinoda zvikuru kubva kuna Gaspe ndeyekuti masingle lady anorera vana pasina baba. Aiwa, tinokutenda kana uchitedza nziyo dzake, tinovimba kuti wafadzwa uchimuona achiimba achikurukura nesu. Yechipiri yabva kuna Rachel Kaseke. Hanzi nice interview, mashoko aGaspe ane udzami. Aiwa, ndizvozvo chaizvo, munhu kana achitaura zvine udzami zvinoreva kuti vakateerera vari kunyatsonzwisisa hurukuro dzedu. Regai tipinde zvedu muchikamu chedu chanhasi. Wakadiko mwanangu? Tinotenda mama, makadii? Aiwa, ndinofara zvangu kwabviwa. Kwakadii? Kwabviwa kunotonhora uyezve kwakanaka, Mwari vari kutichengeta. Ndo mwaka wacho, regai zvimboita. Regai zviite zvidarike. Ndingade kuti uzvisume kunyika kuti iwe unonzani, nekuti mazita kazhinji anowanda. Ndizvozvo. Mamwe anenge ari madunhurirwa, mamwe ari ebasa, mamwe ari chaiwe kuzvarwa nawo. Iwe unonzani? Inini zita rangu ndoitwa Chibatamoto Innocent. Asi pazita rebasa tunoitwa Dr. Innocent Chibatamoto. Ndizvozvo. Ndo zita rangu rekuzvarwa naro iroro. Okay. Saka uri chiremba? Tiri chiremba ende tinobata zvakawanda. Zvikuru sei kana tichitarisa panyaya dzekudzivirirwa kwezvirwere, kuburikidza pamusoro pezvekudya zvedu, uyezve kuburikidza nemararamiro edu, kuburikidza neimwe mishonga yatinoona sekuti iyi mishonga iyi then kana kuri kuti yaongororwa ende zvinokwanisa kubatsira kuti vanhu vakwanise kurapika zvakanaka. Ndizvo zvaiwa, tinozvitenda zvikuru. Ndandichida kuti utsanangure, nekuti mazuva ano tinongori mumwedzi nemumavhiki nepfungwa dzedu dzezoro redu reAfrica iri ndoziva zvangu kuti rakapfuura, asi haringouya richimhanya semhepo. Tinombogara tichifunga kuti kana tati Africa tinonzwei, kana tati munhu mutema tinonzwei. Ndoziva kuti iwe basa rako nderekubata pazvinhu zvedu zvemuno. Vanhu vedu vanonzwisisa here kana tati chivanhu? Nekuti kazhinji kana munhu akati izvi ndezvechivanhu zvinoita sezvatora imwe nzira. Iwe ungatitsanangurire here pamukana uno kuti chivanhu kana zviri kwenyu kumabasa enyu zvinorevei? Isusu kana tichitarisa pamusoro pechivanhu mama, ndezvekuti tinotarisa munhu zvaari nezvimwe zvakamukomberedza ende zvinomuumba kuti yave munhu, kuburikidza nekunzvimbo kwaakazvarirwa ende kunzvimbo kwaari nezvimwe zvaasingakwanisi kushandura. Zvakafanana nezvipi? Zvakafanana nekuti parudzi rwake, ganda rake, nezvimwe zvekudya zvatinofanira kunge tichikoshesa. Saka kana titarisa pamusoro pechivanhu, zvinhu zvakakosha zvekuti zvinhu zvatinofanira kukoshesa nekutevedzera. Asi manje vanhu vakawanda mazuva ano vanoona sekuti zvinhu zvakasaririra uyezve zvinhu zvisisina basa mazuva ano. But kana tava kuzopinda mukati menyaya dzedu idzi, then zvinotiratidza pachena kuti no, kana tazvisiya izvozvo, tasiya zvimwe zvakakosha zvinogona kutibetsera pautano hwedu ende uyezve zvigotibetsera uyezve pamararamiro edu. Saka muchivanhu munosanganisirwa zvinhu zvakawanda: madyiro, ganda,
yes, kutomhoresa vanhu zvakanaka nedzimwe tsika dzedu dzakanaka kuti dzinge dzichikosheswa. Tizvo zvodiwa tariri mashoko makukuta ari kutaurwa kuti kana tiri kutaura pamusoro pechivanhu hatisi kutaura nokuti vazhinji vanorasika zvikangonzi chivanhu asi vangoenda kun'anga aiwa hazvisiwo zvinonzi chivanhu. Matsarangurirwo aitwa nachiremba panapa kuti zvakawanda zvatinodya zvatinobata ganda redu vadiwa tariri irori rine chirevo. Mwari havana kungotipa chete, Mwari vakatarisa nzvimbo yatiri vakatipa ganda. Tikamboenda paganda, sei ganda redu iri rakakosha munzvimbo yedu yeAfrica nemunzvimbo yedu yeZimbabwe? Panyaya yeganda mama ndeimwe nyaya yakakosha inoda kuti iongororwe mazuva ano nekukosheswa. Ganda redu zvarinoita ndezvekuti munhu paanozvarwa paya zvinoita kuti kune inonzi melanine pachirungu inoita kuti muviri, then unoona kuti no ngatiisei melanine inoenderana neenvironment nekune munhu uyu, zvinozoita kuti tive tine ganda rakada kunosvibira saizvozvo, zvotichengetedza kubva kuclimate yedu inopisa yekuno. Zvakaita sekuti kana kuchipisa nemhaka yemelanine yedu yakawanda paganda redu zvinotidzivirira kuno kwatiri nekupisa kwakunoita. Uyezve kana taendawo kune dzimwe nyika dzevarungu, zhinji dzacho vazhinji vane ganda riri light pachirungu, iroro zvinoenderanawo nekwavari. Saka isusu patinoda kuzama kurishandura manje kuti titsvuke then kuti riite sei, tava kuisa zvirwere mukati menyama yedu. Zvakaita sezvipi? Chekutanga kupisa nekupisa macells edu zvinoumba muviri wedu kuti tive vanhu. Uyezve zvataita apa ndezvekuti taendesa mushonga direct muropa redu, zvekuti kana zvaenda direct muropa medu manje zvinoita kuti zvinokasira kunokanganisa dzimwe nhengo dzakakosha dzakaita sedzipi, itsvo chaidzo, nemhaka yekuti itsvo pabasa radzo kuda kunorwisa zvabvisa maybe zvapinda zvinofanira kubuda, asi uyezve kana zvabuda ende zvigobatsira kuti kana zvabuda then tive neutano hwakanaka. Saka then kana zviri matiri manje itsvo dzakushanda over time zvakasimba, kana dzashandisa zvakasimba ndopanozonongororwa munhu paya konzi munhu then ave nezvirwere zvezvitsvo, ende zvirwere izvi zvinobuda zvakasiyana siyana, vana BP ndezvimwe zvinogona kubuda nemhaka yekuti itsvo padzinozama kuda kunge dzichibvisa machemicals aya, BP zvakare then inogona kubva yakwira. Uyezve nekukanganisawo pfungwa zvakare ndezvimwe zvasingazikanwi vanhu kuti mishonga iyaya then inokanganisawo even pfungwa, mafungiro edu nekukanganisa uyezve ropa redu kuti rine mashoko akanaka echenjedzwa. Diwa tariri, isusu hatigoni kukupai mutemo, munhu anosarudza zvaanoda muupenyu. Yatiri kuita pano idzidziso, vanoda kugashira dzidziso ngavagashire. Chiremba vari kutaura kuti iwo mushonga watakasikwa nawo naMwari uri matiri ndewedziviriro, kana tasarudza kuubvisa zvataurwa ndo zvinenge zvichiitika. Tiri kuona ndanzwa uchitaura uchiti vamwe vanhu vedu vanofunga kuti tikadzokera kutsika nemagariro, tikadzokera kuchivanhu tinoita kunge tasaririra. Sei dziri pfungwa dzemunhu mutema chete? Nekuti vatorwa vakaita sevechirungu havarase tsika dzavo nemagariro avo, vamwe vanhu havarase. Sei isusu vanhu vatema tichibva taita kunge takabva tapambwa zvese nepfungwa? Sei tichitya kuti ndinozonzi ndasaririrwa? Iwo muono nemufungo wokufunga kuti muchena ari nani pane mutema ndewakabvipi? Zvichibuda mutsvakuridzo dzimwe zvinoratidza pachena kuti zvimwe zvacho zvakabuda pakukolonize kana pakupambwa kwatakaitwa, saka zvakasaririra mupfungwa nemhaka yei, ende then muchaona kuti kune masystems then akasiiwa aripo ekuti asinganyanyokoshesa zvedu. Saka zvekuti mwana kana achidzidza kuchikoro zviya, kuti ange achidzidza kuti mutsvubvu, munyii, mutsvanzva, munei, haazvidzidzi
asi anodzidza vana mabhanana, vana apple nanana. Saka mwana iyeye kuti azokoshesa nyii akura zvinonetsa. Saka then zvinhu zvaanotanga mazuva ndikaita sendinopinda pakati pako. Mazuva ano tiri kudziona dzaakutengeswa nyii. Vanhu vazhinji vanenge vachibvunza kuti dzinodyiwa, dzinodii, vanhu havana kumbodziziva. Ana tsubvu, ana nyii, anani. Iwewe sachiremba anobata izvozvo zvedu izvi, ungatiudze here zvimwe zvazvakakoshera? Munei? Chii chatinogona kuita nezvinhu zvakadaro? Yes. Ende kana takada kutarisa chikafu chedu kazhinji, kunyanya-nyanya michero yedu yemusango, yakanyanyisa kutinakira nemhaka yei haina zvatinoti ma-GMOs, haina ma-chemicals. Iyoyo yakakosha zvekuti uyezve ma-nutrients ayo zvimwe chete kana tichifananidza ma-nutrients atinowana mumauyu versus ma-orange. Vitamin C atinowana mumauyu is times 6 kudarika imu-orange. Yes, saka izvozvo then zvinotiratidza kuti zvinhu zvangobva muruoko rwaMwari direct, pasina kukanganiswa kwaitwa kwekuiswa ma-chemicals, ma-GMOs nezvimwe zvinokanganisa muviri wemunhu. Saka izvozvo zvinhu izvozvo kana tikazvikoshesa zvinotibetsera pautano hwedu zvakakwana kudarika zvimwe zvabva kure. Ndizvozvo wataura zvinhu zvatondibata chaizvo kuti vana vedu kana vachidzidza havadzidze sekunge vari kuAfrica. Vanodzidza sekunge vari kumhiri kwemakungwa. Nekuti zvatinovawanza kuvadzidzisa zvacho ndozviriko. Mukatarisa ongororo netsvakiridzo, mukatarisa kuti rudzi rwechiChina ndombotora semuenzaniso. Vanobata-bata chaizvo, vanomhanya-mhanya. Asi isusu kareko vana vedu vaiudzwa, handisi kuti hazvina mhosva. Munhu aigara achiudzwa kuti kana waona nhingi zvakaita gakatairi, iyi ndo head, iyi ndo thorax, iyi ndo chakati. Vana vachitambudzika nekuverenga izvozvo vachidini. Vamwe vachidzidziswa mabasa emaoko, vamwe vachidzidziswa zvakadini-dini. Pfungwa iyoyo inoparadzika here muvana vedu kana tikaenda kuzvikoro? Pfungwa iyoyo inoparadzika here kuti vana ngavadzidze zvinovapa upenyu, zvinovabatsira, kwete ruzivo rwavanogarira? Ipapo ende tinotenda nebazi reMinistry of Education iye zvinezvi. Zvinhu zvava kutanga kutarisa nekuongorora kuona kuti izvi zvinhu izvi zvakakosha kuti vana vadzidze kunyanya-nyanya vachitarisana nezviri kwavari. Ende zvinovabatsira mukukura kwavo. Ndingada kupatsanangura neimwe nzira yekuti dai takadzidza zvakanyanya panguva yatakakura isusu, takadzidza kuti dai tanga takaziva nekukoshesa zvekwedu panguva yacho, zvaitibatsira kuti even kana ndisati ndawana basa ndinogona kutoziva kuti no, ndava kutombonotsvaga kuti muzvinhu zvandakadzidza kuchikoro, mutsvanzva dzandakadzidza munyii, handikwanisi here kugadzira madrinks, handikwanisi here kugadzira majusi kubva mazviri. Zvava kutoderedza even kushayikwa kwemabasa nemhaka yei, nemhaka yekuti ndaziva kuti zvandinazvo kwandiri chero ndashaya basa, asi zvinhu zvandinogona kutotora uyezve ndototanga basa. Saka zvakawanda zvatinazvo. Then kune vamwe vana vakakura vachidzidziswa kana kukuya doi nanambuya vavo. Iyoyo then vanogona kutora mukana iwoyo wekutotanga even pabusiness rinototanga kutoti munhu atovhura pakambani inotokuya doi. Then kune vamwe zvakare vakakura vachikwanisa kutokwesha mazino nezvimwe zvimiti zvezvi. Nekuti ipapo uri ipapo ndikaita sendinokugama zvimatanda zvauri kutaura izvozvo, kana isusu patanga tiri vadiki taitoudzwa kuti kana uda kukwesha mazino chitanda chemuti wakati chinochenesa, chitanda chemuti wakati chinochenesa. Saka izvozvo zvitanda zvinochenesa mazino, tikauya kunyaya yamungati technology, tikauya kurizuvo rwanhasi, pane zvazvinobatsira here? Kana kuti tinongoramba tingoti kana chiri chitanda chakati ukachitsenga mazino anochena, pane zvazvinobatsira here? Zvinobatsira chose mama. Zvinobatsira nemhaka yekuti kana ndaziva kukosha kwazvo, zvinoita kuti ndisatsvage pacapital yakawanda yekutanga business rekugadzira matoothpaste, mishonga yekukweshesa mazino. Ndinogona kutotsvaga ndoendesa kune vanoongorora vemutemo, vonoona zveshuwa kuti zvii zvirimo zvinobatsira. Yes. Kana vaona
ini ndototanga basa rekutogadzira mishonga yekuisa mazino pasina kure kwandaenda, ende ndototanga kutotsvaka vanhu vebasa, ndatocreata employment. Saka izvozvo ende kana taona kuti kusakoshesa zvedu kunoita zvakare kuti tishaye mabasa, nemhaka yekuti then tichagara uyezve takatarisana nemikana isu tichiona sekuti zvinhu zvakasara. Ndizvozvo mashoko akanaka chaizvo. Unoziva zvinova zvatorwadza mwoyo kuti munhu anenge achitambudzika kuti ndashaya start, dai ndangowana mari yekuti nditangise bhizimisi. Panapa uri kutaura pamusoro pemauyu anongotemwa mumuti haabhadharwi, subvu hadzibhadharwi, idzodzo nyii, maroro. Isusu nguva zhinji takanga tichingorakasha miti chataiziva kupaza masango tichiita huni iye zvino izvi. Saka dzidzo iyi ndinotenda sekutaura kwaurita kuti vebazi redzidzo vari kutora, vari kudzidzisa vana. Ko mishonga iyi inofamba sei? Nekuti pazvinozombonosiyana inyaya yemhimo yatingati dosage. Ukaenda ukanotenga mushonga wechirungu kana kuti wevatorwa unenge uchiudzwa kuti chipunu chimwe chete, chipunu chimwe chete. Asi ukaenda kunana mbuya hativashore nana sekuru, unonzi endai munonwa, wapiwa chibhodhoro endai munonwa. Hamuzivi ndononwa komi chimwe chete here, ndonwa zvikapu zvii, munopa ita sei papapa? Ndingati iye zvino izvi zvanaka nemhaka yekuti tave nevanhu vakadzidza vakawanda. Zvinogona kubatsira kuti kudzidza kwavo then vobva vakusanganisa nezvedu zvatakapiwa naMwari kwatiri, zvekuti voenda musango vonoona kuti pamuti wakati zvii zvaunazvo zvatingati medicinal properties pachirungu zvinokwanisa kubetsera, uyezve kumunhu mukuru akati then ane chirwere chakati padosage yacho yatingamupa uyezve yakaita sei. Vatora izvozvo zvese zvonoongororwa, zvaongororwa zvokwanisa even kutopinda mumafamasi edu zvotanga kutengesewa semushonga. Muchaona kuti taderedza even pabudget reMinistry of Health. Muri kuona kuti iye zvino izvi kana kuti dzimwe nyika kana dzafunga kuti isusu hatichadi kukubatsirai, isu manje kana tisina kukoshesa zvedu ende tave panguva yakaoma. Asi kana tatanga kukoshesa zvedu tinoziva kuti nezvedu uyezve then tinokwanisa kuzvibetsera torarama tisina chero rubatsiro kubva kure kwakasiyana siyana. Mashoko akanaka echenjedzo adiwa tariri nevatereri kuti chibadza chekukumbira hachina ndima. Ukangoti sakure sakure otomirira kunzwa waridzi waivo kuti chimbotipaiwo chipadza chedu, kana kuti handichada kukupai badza vanogona kuti badza rakatyoka iro risina kutyoka. Saka chiremba vari kutaura panapa kuti tikakoshesa zvedu, tikaita nezvedu, kunyange munhu akati handichambokupai, isusu tinombofamba nezvedu. Muchidimbu vanhu vedu vanogona kurapika sei nezvatinodya? Zvinonzwisisika here izvi? Chii chiri kumboshaika mukudya kwedu? Nekuti zvinototora munhu kuti aende kuchipatara kuti agozononzi nana chiremba chimbonodya miriwo, chimbononwa mvura yakawanda, izvozvo ameno ngatimbopindai mazviri. Nyaya yekurapwa kwedu inyaya yakakosha, asi I think zvinhu zvinoda kunge zvichizikamwa zvekuti ini muridzi weutano ndine basa rakakura kudarika chiremba rekudzivirira ndichiri kumba, rekuti zvandinodya mazuva ese ngazvive semushonga, zvekuti kana ndichidya muriwo ndinofanira kufunga kuti kana ndichinge ndadya zvandakudya izvi zvandichawana mazviri zvii. Iyoyo ndo zvimwe zvatinoramba tichikurudzira vanhu kuti we should think beyond our taste buds. Mushure mekunge ndadya kwe5 minutes kwe20 minutes zvii zvandichawana mushure mekunge ndadya. Saka izvozvo zvakanyanyisa kukosha kuti ngatisanyanyise kutsvaga zviri kure nesu, ngatitsvage zviri pedo pedo nesu izvozvo, especially zvemusango, vana nyevhe zvedu izvozvo, vana nyevhe, vana mutsine, vana mowa, zvekuti kana tazvipa muviri wedu manje unowana atinoti manutrients anokwanisa kusimbisa muviri wedu nekurwisa zvirwere, totorarama zviri nani. Asi kana zvichinge zvaizoitikawo nezvimwe zvazouyawo zviri
zvimwe then zvinenge zviri beyond our control zvatisingakwanisi kunge tichishandura isusu izvozvo kana zvichinge zvauyawo maybe ndo zvandirwarisa ndo pandinozoenda kwachiremba ndonopiwa kana mushonga nezvandingapiwa kuti ndirapike asi ini ndichiramba ndichitevedzera zvandinofanira kunge ndichidya then muchaona kuti iye zvinezvi kana takatarisa nyaya dzerukweza rwedu rwekuno kuZimbabwe iye zvino kana toti tatarisa pasi rese ndo yatinoti king of grains rukweza rwedu irworwo ndo king of grains zvekuti kana tichitarisira pasi kunoku kumwe vari kutomhanya kutsvaga kumwe paprice yacho mutengo wacho wakanyanyisa yes saka ndezvimwe zvatinokurudzira kuti no chero dzimwe nzara dzakawanda mama tisi tinodzikonzeresa sei patinoramba kuti taakuramba mapfunde munga vana rukweza zviya Mwari pavakatipa zviya vaiziva kuti izvozvo ndo zvinoenderana neclimate yekuno ndizvo zvinoenderana nemamiriro ekunze ekuno kuZimbabwe ekuno kuAfrica saka isusu tobva tati no hatichazvide tobva tatsvaka vana chibage zvakanyanya mvura yorega kunaya chibage changa chichitori chemunhu chisiri chekudya vanhu mvura yorega kunaya kopisa ende kwapisa varima vana zviyo vokohwa varima vana chibage zvisiri zvekuno voita nzara saka anyanyisa kukonzeresa nzara ipapo ndiani ndini ndaramba kuita zvandakapiwa naMwari nekuzvitevedzera ndizvozvo chaizvo ndosaka tichiti Africa yakapfuma Africa ine zvinhu zvedu zvakawanda ngatimbodzokera ini nemi tikabvuma kuti ndizvo zvatiri hatigone kusandura hatigone kunyange tikanogara kupi tinongoramba tiri munhu mutema akabva kuAfrica mukupera ungadi kupa vanhu kurudziro yekuti kudini nekuti nyika yatigere zvino izvi kana kubika vanhu havachada zvekubika bika vakungomhanya hatisi kuti vari mumazvitoro zvekudya izvi ngavabude mabasa vanofanira kudya zvinhu zvakaita sekudya kwekumba kwemhuri umo mune zvapo neapo pane zvapo asi kudya kwekumba kunofanira kunge kuchiita sei nguva zhinji kudya kwekumba zvinobata zvakawanda kuti zvikafu zvatinosanganisa hatifaniri kungoramba tichidya chikafu chemhando imwe chete zvakakosha kuti tisiyanise chikafu chekuti nhasi kana takambowanawo mupunga wedu wechibhoyi uya wechivanhu uya wabva waita chibhoyi chaita vanhu varungu wechivanhu yes iwo uya wakanaka chose nemhaka yei then unenge wene yatinoti fiber kana kuti parafage inotibetsera kuti uve mutsvairo wemudumbu uyezve hauna kunyanyisa kushurwa kubvisa atinoti manutrients chikafu chakakosha chinodiwa nemiviri yedu saka zvakakosha kuti nhasi kana ndakamboti pasadza rezviyo mangwana ndomboti mupunga wechivanhu uya kusura mangwana ndomboti vana manhanga asi kana taakudya zvatinoti zvine starch yacho chero vana zviyo nezvimwe zvakadaro ngazviite zvishoma then zvowanda muriwo kunyanyanyanya usina kubikwa watinoti ma-raw foods kana kuti ma-raw vegetables anotibatsirei anenge asina kubikwa toziva kuti mazano aiwa vanhu vakawanda vanozvidya chaizvo zvisina kubikwa izvo zvinonyanyobatsirei zvinonyanyobatsira pakuti muviri wedu unonyanyofarira zvisina kubikwa saka patinotanga kuuendesa kumuviri then zvinoita kuti muviri ufarire kuti no tava kutanga kugaya chikafu chatinoda saka wobva waita kuti ubalance majuices then anokwanisa kunge then zvichibetsera pakugaya chikafu saka kana zvakadaro izvozvo zvisina kubikwa ndo zvinodyiwa pakutanga and nezvabikwa zvacho not kuzozvidya ndapedza kudya zvabikwa izvozvo zvisina kubikwa ndo zvinotanga uyezve then zvinobetsera pakubalansisa matemperatures pakuita kuti then kuti kana ndadya sadza zviya ndisanzwe kutsva stereki panapa vanhu vazhinji vanenge vachida kuzomwa mvura saka kana ndamwa nekudya panguva imwe chete zvichaita kuti pasystem yangu ine chekuita nezvekugaya chikafu ichaita kuti no ndapiwa chikafu chadilitwa then zvinobetsera
mukugaya chikafu, uyezve izvozvo zvatodilutwa kumuromo nemhaka yendadya nekumwa nguva imwe chete. Saka kunoku dumbu robva rati no, ndipeiwo too much acid, ndibetsere zvauya izvi zvisina zvakwanisa kugaya kumuromo. Saka that acid, saka apa muri kutaura kuti kana tichidya ngatiregei kuwanza kunwa, kana tichidya tongodya topedza tozonwa mvura pakupedzisira, kana kuti tombonwa mvura tisati tadya. Mvura kazhinji kana iriwo mota, mvura yedu inodziya iya, zvakakosha kuti timwe at least then kuma 15 minutes before tadya. Kana takuda kuzomwa yedu yekuti takumwa mvura tapedza kudya 1 hour after. Asi kuti tizvigone manje ndokunge tatora zvimbishi zviya tozvisanganisa nezvabikwa uyezve tonyatsotsenga. Kunyange inini chaiye then ndinotodya chingwa chandinobika kumba mazuva ese, asi handina kusanganisa kwandinoita. Ende then zvinondibetsera mune zvakawanda. Asi kana patinosanganisa mvura kana kuti zviri liquid nezviri solid, zvinoita kuti zvitikanganise ende zvinopedzisira taine maronda mudumbu, maasidzi, machichi nezvimwe zvakasiyana siyana. Mataura mashoko akanaka echenjedzo vanhu vakawanda ndizvo zvatinoita izvozvo, kuti aiwa kana patinenge taisirwa kudya paye tinobva taisa mvura, tobva taisa zvinwiwa, tobva taisa zvese izvozvo. Asi kana tichinge tiri vanhu vatema, ngatimbodzokerai kumashure sezviri kutaurwa naDr. Chibata Moto pano, kuti tinozvigona, tinozvikwanisa, zvizhinji tinazvo. Mazuva ano chave chidadiso, nekuti kunyange kuvarungu ikoko, kunyange kune vamwe vatorwa, mukavatarisa havaregedze zvavo. Saka isusu hatifanire kutsveta zvedu. Saka ndekupi kwazvinoitwa? Nokuti vanhu vanoshamiswa kuti zvinoitwa kupi? Ukaenda kwanambuya kuya vanongotsvaga kana chibhodhoro, pane kwazvinonyatsoitwa. Nokuti ukaenda kana kuzvipatara kana kunoitwa izvi, unonoisirwa makanaka, yatingati packaging iya yakanaka, uye kuti unonyatsoona kuti izvi zvakanaka. Kune kwazvinonyatsoitwa here? Ndoziva kuti imimi muri kufamba nyika ino muchinomiririra, muchitaura pamusoro pekunaka kwechivanhu kwedu. Ndakanzwa kuti makanga muri kunana Dubai nekupi kwesoko, muchifamba muchizvikurukura. Vanhu vari kutinzwisisa here? Imimi muri kunzwisisana here nevanhu vedu? Pakutanga zvine basa rakakura, asi rombo rakanaka nderekuti kana munhu anzwa marwadzo anozama nzira dzese. Saka paanozama idzodzo nzira dzatinenge tichidzidzisa, zvinobva zvamubatsira. Obva audzawo imwe hama yake, votoona kuti saka zvinhu izvi zvinobatsira, votanga kuzvikoshesa nekuzviona kuti saka izvi zvakanaka kuti tizviite nekuzvirarama. Zvinhu zvakawanda zvinogona kuumba utano hwedu, then kuita mabasa emaoko, kupinda mugadheni, mumunda nezvimwe zvakasiyana siyana nemadyiro edu. Maybe zvimwe zvanga ndangoti siye zvishoma pamadyiro edu ndezvekuti pamadyiro edu panguva dzakanyanyisa kukosha kudya ndedzemangwanani kudarika dzimwe nguva dzese. Inonzi breakfast. Kususura kwekutanga uko. Ende kutoti breakfast kuti vazouya nezita iroro, imhaka yekuti manheru vakaona kuti muviri wemunhu haugoni kugaya chikafu. Ingo wakatotsanya. Saka kutsanya kwatinoita manheru kuya, makuseni tava kuita kuti tibreak fast yacho, tava kutanga kudya kwemakuseni. Patinodya makuseni zvinobetsera kuti tichengetedze yatinoti pachirungu vital force, simba riri kureserve, rinotibetsera in times of emergency. Kana ndarwara ndakura paya, rinondibetsera iroro. Asi kana ndisiri kugona kuzvinyima zvekudya manheru, kuti ndigone kudya zvakanaka makuseni, zvichaita kuti ndikwanise kuabusa nekushandisa simba riya then rinofanira kuchengetedzwa. Ndarishandisa raakudiwa nemuviri, hapasisina kuti simba iroro rinobvepi. Saka ngatingoitai sezvatinoita pamotikari dzedu, kuti kana ndafunga kudzokera kugweru ndinodira fuel ndisandatanga rwendo. Kana ndakunoisa mota mugaraji, hapasisina need yekudira fuel. Saka ndo zvimwe chete nemiviri yedu.
ndizvozvo mashoko makukutu. Asi panapa pachirongwa tiri kuuya kwamuri musati marwadziwa, musati marwara, nekuti chiremba vangu vari kunyatsotaura kuti vazhinji vanotanga vatomborwara ndozoti vauye. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti ngatidzidze kudya zvinhu zvedu zvechivanhu. Tinoda kutenda mai vedu, first lady wedu, tiri kuona vari kumhanya chaizvo nenyaya yekuti tiite zvinhu zvedu zvechivanhu. Tigotendawo mamwe maministries atiri kuona ari kumhanya. Kunyange imimi wadiwa watariri nevatereri tiri kukuonai madzokera kuchivanhu kuya. Kana uri munhu uchangoramba uri munhu, nekuti kune zvirwere zvimwe zvanga zvisingaitwe kare, makensa anga asinganyanyowanda kare. Nguva yedu isusu tichiri vadiki zvaityisa kutonzwa kuti munhu akaenda ari kuhospital, nekuti vanhu vanga vasingarwari zvekunopinda muchipatara. Kufa nekurwara zvanga zviri zvinhu zvishomanana, zvaitotyisa zvekuti kana munhu akarwara zvaitotaurwa paassembly kuchikoro kuti arwara, nekuti vanhu vakanga vachiteedzera. Ngatirambei tichingotedzera izvozvo. Tinoda kukutenda mwanangu nebasa rauri kuita iroro rekuti ngatidzokerei kuAfrica, ngatidzokerei kuZimbabwe. Vamwe vangashamiswa kuti tinodzokera sei sitiriko. Ngatidzokerei kuita zvatinofanira kuita. Wataura pamusoro pemelanin, wataurai inodhura chaizvo, inodhura, asi vanhu vedu havazive kukosha kwavakaita, nekuti kwatiri ndemahara. Rega ndikutende nebasa rauri kuita, uenderere mberi nedzidziso idzodzo. Tinotitenda vadikani, hatigone kupedza kachikamu chino tisina kutenda vedandemutande vatipa ichochi chikuva chatanga tichitandadzana zvakanaka pasi rose nedandemutande zvaendika mazvoonaka. Tinotenda zvakare vakatigadzirira musha iwowo waMambo Space Creatives. Tinoda kukutendai vadikani zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo tiri muchikuva chemhemberero. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.